Case number 0048 of 2026. Claim iri kuti Dorika, uya utsanangure nhau yako yekundituka ini ndichida kukugadzirisa panhau yemuganhu. Kutuka sabhuku vachida kukugadzirisai panhau yemuganhu. Nhau iyo changamire nemakurukota. Sabhuku, tiudzei kuti makatukiwei sei? Pamusoro yechingamire. Zvakaitika ndezvekuti ava mai ava mumwe wavo akauya kwandiri. Sabhuku ndikunetsa. Edza kutaurisa Chanzai. Zvakaitika ndezvekuti amai ava mumwe wavo akauya kwandiri. Sabhuku ndikunetsana ndibi yangu nenyaya yemuganhu. Ndobva ndati oh, ah, alright. Regai tizotora komiti tiende ku Inzwai, mumwe wavo mukadzi here kana kuti murume wavo? Mukadzi. Mumwe anonzi Abigail Chimbaranga. Mwana wenyu muvillage. Eh, mwana wemuvillage. Saka tobva tatora komiti musi wa 25 December. Tobva taenda panzvimbo. Zveshuwa tobva tasvika panzvimbo tobva taona shuwa ava mai ava vanga vakapinda kune chi kune mumwe wavo. Tobva tapedza kutaura zvataitaura. Amai ava taisa muganhu. Amai ava kukwanisa kutaura mashoko yavo yavanoda apo komiti ndanga ndinayo zvikanzi inini ndiri nzomutsika panotinhira e, iwewe handikuzive ndoziva sabhuku akafa kwete iwewe sabhuku iwewe handitombokuziva ndotoziva swini asekuru vangu ini handivo vanoziva plus vamataura pano ndezvemapotopoto isusu yotigadzire zvemapotopoto ndozvo zvakatinetsa changamire kuona ndaya Amai, zvekutaura nasabhuku kunyepa here? Manyepo. Mukuti manyepo pakudii? Ndopokana nazvo. Tipei kunyepokana kwenyu kwacho. Pamusoro yamazvo. Eh, asabhuku vakatuma mupurisa wavo ndobva vanondishedza ndiri pamba zvikanzi muri kudiwa kunzira ndakati kwakanaka here zvikanzi handisi kuziva zveshuwa ndakasvika kurodhi kwanga kwakuna sabhuku nemakomiti yavo ndasvika kudaro asabhuku ndobva vati a ah, maifei nyaya yatakusheedzerai pano inyaya yemuganho wenyu nomwe wenyu wamakaganhurana naye Ndobva ndati ah zvakanakai. Zvikanzi saka nyaya iripo ndeyekuti mumwe wenyu ane audio yake yaakandisendera iri mufoni mangu. Ega tikuopenere asabhuku ndobva vaopena audio yavo. Ndobva ndakateerera. Ndobva vandibvunza mubvunzo. Mainzwa here audio ndakati ndainzwa. Munoti kudini audio? Ndakati audio ndainzwa asi audio panguva inoyi inogona kutadza kuti itibatsire zvakanaka nyaya yamaita sei yataunganira. Ko inga mumwe wangu wacho last week anga ari kuno ko makadii kutisheedza pamwe chete makatigadzirisa sezvo akauya achicomplaina kwamuri. Saka zvakadaro ndiri mukupindura vakabva vati isusu mumwe wedu ari parefu asi hanzvadzi yake ndiyo ichamumiririra saka tisati takuenderera mberi nekukuganhurai maganhu enyu mumwe nomwe azive paanogumira handina kupikisa ndakati a ah, itai saizvozvo asabhuku Ndobva vatanga panga tikamira pai vakuda kuti vaite maganho ndikati pamusoro ndingakubatsirei pandakapirwa stand ishi takaenda uko kutangira necheuko ndokuti mugone kuwana muganho wangu kwatiri kutangira kunoku hamugoni kunyatsokuwana muganho wangu zvakanaka hande tinotangira necheuko takafamba takaenda tasvika ikoko e, asabhuku Vakabva vafonera mumwe wangu weaudio uye zvakanzi takuchikuitirai maganho asi maganho aya zvatakuchiita ndezvekudai takuchiverenga mameters kubva pamuganho waamai Fei uchienda kwako uku tochiverengawo kubva kumuganho wako uchiuya kwaamai Fei muchisangana pakati pakati apo pagode kusara e, pokukomukira mombe nepokufambawo napo mumwe wangu akabva apokana akati chirudzii azviite zvikanzi saka manga mati tiite sei zvakanzi tangirai kuita mameters enyu muchibva pamuganho wamaifei muchienda kunodzoka kumunda kwaamaifei. Ndipo pandakanyarara, ndopandakabva ndabvunza asabhuku. Ndisati ndavabvunza, ndopavakabva vaonesa vakomiti yavanga vari nayo. Zvikanzi, "Komiti, zvinoita here zvatiri kuda kunzi tiite izvi?" Komiti handina kunzwisa kana akadaira here kana kutiwo ipapo. Zveshuwawo, panguva iyoyo asabhuku vakamboomerwa kuti vatange kuita chii, muganho. Asekretary ndobva vachisimudza shoko vachiti kuna asabhuku, "Asabhuku, tingapedzerwe nguva. Imimi shandai neaudio, tiite zviri kureva nechi neaudio iri mufoni." Ndakati, "A, alright, hazvina hazvo kuipa, tiitei, itei henyu maganho, endererai mberi nezvamukuita sei, nezvamuri kuita. Asi kana ndazoonawo mandidzvinyirira, zvisina kufamba zvakanaka, ndichakwanisa kuzotorawo vakandipa stand ishi vakwanise kundibatsira, ndo vanoziva muganho wangu." Asabhuku akandipindura akati, "Isusu hatingashandi nezvemunhu akafa. Inini ndini ndiripo, ndiri kusabhuku, ndiri kutonga pari zvino." Ndakati, "Ndimi muripo, asi hamusirimi munoziva stand yangu. Stand yangu ndakaipirwa nasabhuku Aswini nevapenyu varipo, vari kuziva muganho wangu. Zvisinei, ite henyu maganho." Takaenderera mberi tikaita maganho. Taapakati, nofunga vakatuma makomiti avo maviri yaicheka muganho vachiverenga mameters yavo. Taapakati pemuganho, mumwe wekomiti yavo wavaidirecta vachimuti, "Famba so, ita so, ita so," akabva anyatsonoti maganho aya achachekeka zvakanaka because yange yasiya straight, yakaenda zigzag. Akabva ati, "Ndizvo here zvandiri kuita?" Zvikanzi, "Ee, ndizvo." Zvikanzi, "Ah, Ah, izvi zvazvisisiri ndizvo." Asi weuyowo haana kwanisa kushora dai, akaramba achiendererawo mberi zvake nekuita sei. Asi akazosiya vakaenda kunobuda uko, akati, "Ah, ah, ah, mangwana zvinozonetsa." Vakasiya vari two vanhu vaiita maganho aya, asekretary naasabhuku. Ndobva varamba vachienderera mberi vachiita muganho wavo, vachiverenga mameters yavo. Ndobva vaita sei, ndobva vapedza. Vapedza kudaro, ndobva vati, "Tisainechi mapepa." Inini ndobva ndaramba kusaina bepa, bhuku ravo. Ndakati, "Handisi kukwanisa kusaina bhuku renyu, mandidzvinyirira, handina kufara nezvamaita. Wandinokwanisa kusainira bhuku ndivo vanoziva muganho wangu, vakandipa apa, ndo vandinokwanisa kuti ndisainire. Kuti imimi nhasi mauya kunondichinjira muganho wangu." Tofunga masvika, handiti? Ya, mazosvika mawirirana nasabhuku. Kumwe kwese uku mamuchiratidza kutayana pamashoko, asi pamazopera mabva mawirirana. Sabhuku ari kuti, "Amai vakandituka vakati ite, handizive iweiwe, ndoziva sabhuku chaiye yakandipa." Imi mapedzisa muchiti kudiya? Ndapedzisa ndichiti handisaine. Handisi kusaina bhuku, nokuti ndakasaina bhuku renyu ndinenge ndatendera kuti mandichinjira stand. Ndinosaina kuno vakandidi? Vari kuziva muganho wangu. Vakandidi? Vakandipa stand. Ndopamanzwa ndichiti mazowirirana pekudi pekupedzisa. Munoona zvazvikaita usabhuku inhaka inongogara nomupenyu, unogona kutopirwa iyeye, anogona kufa pogadzwa mumwe. Vamwe munomu vatova nomasabhuku 4 5 vachifa ivo vasi varipa varipo. Saka isisi tiri kuti makanga matongwa muchiona kuti a zvarerekera kwandiri, zvandidzvanya, hamutuki, hamuise mavulgar words kuna sabhuku wenyu. Munozongokumbirawo mukana wokuti a ndachikumbirawo tumaminutes tiende pamberi tienzanisiwe, handina kugutsikana, handiti? Handina kugutsikana zvinoreva zvimwe chete hazvo, ati pano rimwe word inoita ringe rinotuka. A, ndokumbirawo maminutes ndiende pamberi. A, pana mandidzvinyirira, zvinoda kuenda kuno chinhu chimwe chete, asi zvinosiyana language pakudi pakutaura. Ndizvo kuwirirana zvakanaka. Saka imimi mataurira mukazenge muchiita kuti panapa mandidzvinyirira, handisaine kwamuri, ndosaina kuno akandipa. Mupenyu here akakupai? Varipo vapenyu, asabhuku Aswini vakacha varipo, vamwe vanga vanga vari asabhuku nguva yacho mati asabhuku vakafa, handizvo? Ava muri kuti vapenyu ndochii, macommittee member here? Anga ari mwana kuna asabhuku ivavo. Ndiwo wamu- Vakashedza pandakapiwa stand. Alright, zvakanaka. Ndiye wamungakwanise kusainira kuti ndawirirana nomuganho uyu kana kuti kwete? Iye. Pamusoro ndinzwisise. Chandakaramba kusainira bhuku kutorerwa kuchekerwa munda wangu yadhi yangu. Ndakaramba kuchekerwa nokuti ndanga ndisingazive chandakuchekerwa yadhi yangu. Handisi kusaina sabhuku, handina kugutsikana. Ndozvandakataura. Imi mati ndinosaina kuno vakandidii? Kuti ndizodaroka pamusoro ndinzwisise asabhuku vakanga vakutonditaurira mashoko anorwadza. Ndipo pandakavati asabhuku amundiite zvekudaro paukama muramukurunga imini musanditaurire mashoko anondirwadza. Ko muri kundimanikidza ndisene bhuku renyu chirudziiko nhai masabhuku? Kana ndasene kuratidza ndatendera zvaitika pano zvese ndazvigamuchira. Ko madii matora vari kuzivawo muganho westendi yangu? Ende for sure tichizosiidzira nyaya ndokwandakabva ndatozoenda kutopotera. Mushure monge vasiya vatsika tsika fodya yangu nokuti muganho wavo vaipinda nomunda mamune mbeu. Ndobva ndatenda kutozivisa ndikati ndozvaitika. Vakati vatoya sabhuku nopano vachindiudza kuti handei kumuganho waMefei, asi ndavati ko kumuganho kwaMefei muri kuenda kunotsvagei? Ipapo amai mungagone kuti mozoita one on one negurukota retonge riri kukupinai pane nyaya iripo. Padiki diki panga pachidhonzera gurukota kuti mukurukurirane muwirirane panga pari pekuti ukatongwa chero matare sotora kuenda changamire pavavhura panapa vataura nyaya yematare kuti matare edu akamira sei. Imimi mukatongwa muchitsimbirirwa nasabhuku zvisiri kukugutsa, hatiti munhu wese kana pati kutotaura panapa patova nemumwe ari kutoti pakati hanhu agutsikana, asi mutemo wenyika ino unotendera kuti kana watongwa kana wayananiswa zvisiri kukugutsa unoenda kudare repamusoro racho mbijana kubva pane racho rakuyananisa. Saka tiri kuti isisi imimi hamaitaura kuti inini ndiri kuda sabhuku akandipa nzvimbo, nekuti akakupa nzvimbo ndiye akashaya. Saka usabhuku hunogara mumwe akapinda handiti akashaya mukupupura kuti aripo wacho vana veye akashaya. Saka ivo varipo ndiwo sabhuku. Kana ndikapuwa nasabhuku nzvimbo, muri kungotaura aripo wacho kuti ndiye andipa, nekuti kana vanga vari baba vake nearipo wacho iye ndiye sabhuku aripo pari zvino. Saka kana ataura zvisina kugutsai, maienda mberi, mberi yacho maiuya sekunoko. Saka maona kuti sabhuku vatanga kuuya kuno ndakatukwa nemwana. Zvechokwadi makurukota yakuteera nyaya yanongoti makati imimi munoda kuteerera akafa. Ndipo pari kuenda nyaya. Saka yanga iri kuti maifanira kuuya kuno ndimi kuti matongerwo yandaitwa nasabhuku aya, changamire, sabhuku wenyu vaudziwe kudai. Changamire vaizoiongorora nyaya yekuti yoita sei? Gurukota nemi. Ndakaida kunzwawo Tanga tichida kunzwawo vakanga varipo komiti yacho apa one na two kuti mashoko yanga achitaura sabhuku kuti ndakashaudzwa naDorika Chibaranga ndizvo here? Hamuna komiti here? Right. Dare riri kutaura nasabhuku naamai vasiri kutanga. Kokutanga yakatadza kutaura vachita mashoko evavaya. Kechipiri nhasi mamanzi vari kutaura kuti handina kutuka sabhuku wacho aivapa aregere kuuya muno mudare kuti azovapupurira kuti ndiye akavapa sabhuku ndovapa. Chechitatu tese takatotadza kutotaura manzwi aidikana kuti ataure pagiraundi. Vakazenge vafamba kutsvaga vaiganza amai vane mwana wake vasikotaura kuti tidzingei kana mati munhu hamuchatida. Mwana wahasi hausiwo. Mwana ari pasi pavo. Fodya kuti yakatsikwa sabhuku akatovakumbira tisati tapinda pandima. Taa pandima ndivo vakaita kuti hatitangire kuno, vakaenda kumusoro vakazotora mari yanodzimba. Ini sasekretary ndakabva pavaive vari ndikati kapasika taitotangira, vakazotadza kuwirirana nasabhuku pamuganhu sika vataurana mazwi vakaita kuti sabhuku handikuziva ndikuona vapi apa komiti haina chimwe chaikazoendera mberi ichiita variko vamwe vanotaura vaviri vese. Tipei tinzwe. Aiwa, tida kunzwa mazwi ataura asabvunzwa neava makazinzwawo here hungu kwete? Eh, ndandiripo. Ndikataurira zveshuwa. Eh, hawangokuudza. Saka akatadza ndiani pauviri hwavo? Aiwa, ava asipo. Apa ndinoda kutsvaga umbowo chete kuti shuwa mazwi ataurwa naavo ndozvakaitwa nava ndizvo here? Ava ndozvakada kutovapupura ava vari kudhuku. Regai tinzwe akona. Pamusoro yemuhlangano ndinova ndino baba vemwana akagarapo. Vanzvadzi, tinoda kuedza nguva hanzvadzi. Gamuchira zviripo, ndinotendera dare kuti ritonge sematongero arichaita. Gamuchira zvichatongwa izvozvo. Rega kukavadza nedare. Tsanangudza nasabhuku wako ndizvozvo. Tambira zvichatongwa tigone kufamba nenguva tirambe tichienda mberi. Tendera. Asabhuku, regai tichitaura noona kuti ndinotokutaura wako wekupedzisa. Since pakanga panogakava apa, muri kutaura here kuti makapedza nyaya yacho zvizere? Ya, nyaya takapedza zvizere. Muganhu makatodira makapedza? Eh, muganhu tikatodira tikapedza. Through ivavo, vaitotipa ivavo. Vakatotanga kuti handei kunoku. Vatakutora zvavaitaura ivavo. Tichisanganisa nezvaitaura mumwe wavo. Vatotonengenasa. Asi ivo vakazoti hanzi inini handisi kuzoisa muganhu uyu. Mataura wenyu ndoyemapotopoto. But ndinoda sabhuku pano pana achida kubvunza ndichari ndepekuti nyaya dzomuganhu land ino nharo ndeikaendiwa kuhondo iyo eh, munotonga mumwe wacho asipo sei? Zvakaita ndezvekuti iye akati ini ndiri kubasa ndiri kumhanya saka asi hanzvadzi yangu ndianoita sei? Right, zvakanaka mandipindura. Eh, anga ari kubasa handizi ko imaimhanyire fana kuita mukanhu wacho. Iye akati kana hanzvadzi yangu anomira chi takangofanana iye anomira akanimirira pasi ndozvaakataura iye. Munoziva here kuti pano panosvika pokuti munosvika pakuti muda kubvunza moda kubvunza handi ndizvo motsvagana soro jena vanozivawo miganho yaiva pa apa ipapo ndikuona kunge maizotosvika pakunetseka chete. Ayo anoziva muganho handi aripo Right, regai tinogona kuramba chirebesa. Regai nditi baba maita zvakanaka zvamataura asi handina kufara nematauriro amaita ndakuta kunge ane kachigumbu mukati. Imi muri munhu wasabhuku ndosaka nyaya yaiswa kudare kwamambo kuti tiedze kubatanidza nekuyananisa panenge pakanganisana vanhu. Zvakafa hatiti masabhuku anogona zvese, vane mumwe maanokanganisawo. Ndosaka kwakazogadzwa inonzi Lands Dispute Committee, titorimo mukomiti iyo inoti kana paita gakava nyaya dzemuganhu hadzichatoitwa nemasabhuku dzinenge dzakuda komiti yandiri kutaura inonzi Lands Dispute Committee ine madzimambo mashanu nemastakeholders takutora veagritex nechii ndokunge tanzi paita gakava. Saka hatigone kungoti mongoti aiwa tambira izvozvo hanzvadzi kana kuti mwana wangu tambira izvozvo. Iye ane kukakavara ane kugunun'una kuti demarcation kana zviro zvakaitwa nasabhuku handakuwirira navo tongozvigamuchira kuti ngatingoita izvozvo. Zvinoita sekuti dzimweni dzenguva taita chigumbu. Saka ndikuti nyaya iripo chete ndeyekuti tiripo pakuedza kuyananisa kuti vanhu vagare zvakanaka. Takangotonga chitatonga matongero amataura kuti vanhu ivava vambofa vakayanana. Asi topa kuti vanhu ivo sabhuku nemwana vayanane. Zvisinei kuti sabhuku anga akapa mwana akaparara. Zvakangofanana nesitiri madzishe nditori homwe yemambo mumwe akapararawo. Saka tiri kuti tsika nemagariro echivanhu ngatingoteedzai kana pane pakanzi munhu haana kunzwisisa zvichazvinzi kune dare rasabhuku. Sabhuku kana achinge akundikawo tine dare raheadman rekuti munhu anoenda futi kwaheadman. Headman kana achinge akundikawo vamwe vanoita appeal kwamambo zvichifamba zvakadaro. Saka kuti nyaya iyoyo kana isina kunge yakaendwa zvakanaka inofanira kuti izotariswa izocherechedzwa kuti zveshuwa muganhu uyu wakafamba sei asi zvisina makakatano kana kupopotedzana nasabhuku. Chandaona sabhuku ndosamanzwa aramba ingonzorodzo ndakanzi inini handidi zvemapototo azvichi mapotopoto ndozvaaramba achingodzokorora ndozvakamugumbura chete izvozvo. Saka ndikuti isusu sechigarisano vanhu vakagarisana muvillage ibvai pamagaka ibvai pamadaka mugarisana zvakanaka. Saka ndaifunga kuti nyaya iyoyo kana musina kunatsogutsikana nayo itai kuti takasununguka kana kutumira kuti totuma vanhu vanogona kuya kuti zveshuwa muganhu uyu kana pane zvakakanganisika asi zviitwe nenzira negwara ndozvatinenge tichida asi hunhu hwekutukirira ibvai ipapo kuti kana manzi mapesana sabhuku wenyu Ini ngotoda asabhuku ndazvinzwa zvamataura asi ndine kunyunyuta. Ini muganhu wangu ndinouziva. Tadii tambotorowo vamwe vatiyananisa. Izvo zvazvizogumbura sabhuku. Nokuti sabhuku anoziva kuti aiwa mwana wangu munhu anoteerera ataura nemwoyo asina chigumbu. Asi makatanga kukakavarwa nayo iyo haigona kupera. Saka sabhuku vana vanokanganisa regererai zviri kunzwika asi ndaifungidzira kuti kana pane gakava tichaita kuti panzvimbo pasvikwe paonekwe kuti zveshuwa makazviita nemazvo here simunzwika sabhuku eh. imi mambuya ndinoda kuti handachanda kukubhadharisai kana mbudzi kana chiida kuti mupfugama apa mungoti sabhuku kubva nhasi ndiregere kana tine zvataikanganisirana asi ndiri mwana wenyu wevillage ngatiyananai tibatane ndiregererei nemashoko andakataura ese kandaina ndakanyangadzira asi sabhuku ndiregererei Sabhuku, ndinokumbira regerero pakukakavadzana kwatikaita pane zvakatibatai mukati memwoyo wenyu. Ndiregererei tiri vanhu vakaroorerana. Ngatinzwanane kubva zuva ranhasi. Muti kudini mashoko avo? Mashoko iwo zvangu ndimagamuchira. Kana vachiti zvapera zvekuti havachaita shuwa izvo zvavakaita. Because amai vavo vakaoma. Kumusangano cheko auya. Tati kubva nhasi mwana wedu tisavakumbira regere tati mwana wedu asi regererai zviri kunzwika sako tati mwana saa tati ngaakumbire regere because mwana wenyu waregera ndowaregera izvo eh. ipapo kutone vamwe anditi vakaenda vakavhara road anditi tikaenda tikasvika panzvimbo tikatovatsiura hatina kana chatikambowa eh, asi zvanhasi ndati akumbira regero mwana wenyu muregerere haikona kuzodzokodza kuti mazwi ekupopotana kana kutuka zvisiri izvo handiti eh, kana maona matadza kuwirirana sabhuku munouya munoenda pane rimwe dare mubatsiro munotoyanana zvakanaka nakamugarisana nasabhuku asi magara mune madare amugarisane zvakanaka zvinonzwa sabhuku zvanhasi ndati mwana uyo akumbira regerero asi ipapo panhu ipapo itai kuti pakati kamukana tishedzei tibva tazonatsokuya tione pane muganhu wacho navachitaura pane muganhu wavo muchitauro pamunoziva muganhu tobva taita kuti panhu padi paenzaniswe zvinonzwika sabhuku chete kugarisana zvakanaka ende munogarisana zvakanaka amai ende munogarisana zvakanaka sabhuku wenyu Right, pamusoro nyaya yanga iri pakati pasabhuku Mapuka naDorika Chimbaranga yapera sezvizvi. Changamire vati mai Dorika Chimbaranga vakumbire.